Say guys for the people. Nasi. Fani vandadezwa kuti huya mwana. Hasa huira wangu. Vandogora chikubura nawo tichishaudana kuti zvarehwa. Vauya vandifonyera zvikanzi huya uitei. Ika advert kubasa kwangu. Saka right. Yo woni pabhutsu baba. Iwe. Bhutsu kuzondewa nepiri wani. Iya ichadzoki inoshi. Icho. Chama bhutsu bokona. Izve 3000 years azvinabasa. Icho. Akaombuka one. Isa uya padhuze. Saka iyo indatoti ninika indo first ever. What's going on with the zvinhu. Ya tell yangu kutura. Indindu save akuna nosvikira nini. Kutura majuice. Asitaka ndifita. Chaka ndifita nechi jacket. Nasi ndakanda chandashaiwa kuzokwana chiti trousers. Anakukata ini. Mukadzi wako nhasi wotama ngati kudini Fortuna guys zvane hwane GDC Right guys, ndakudirwa mvura kuno. Ndakuno yomurungu kana guys. Ndakumati kundirevera nhema zvepo waindudzi. Akandifonera kati ndakapura ndikati ndikuna washi zvane hwandifonera kati anzi ndine GDC. Kuchanga ndakabura Asi yaune amai. Yamwambuzi. Yokunga mukadzi wako achamhorosi vani? Kana. Chindipezve yedza musingachashandisi. Papidzi kari kuti akapaka kugaraji. Ndipezve ndifambe nacho navadzikana. Ndipei ndipofamba nacho ndochidzosera. Chizvi. Akapaka kavitika. Saka mogosekere iwe usingadi. Ndoda kuuya undipe mota ndifambe. Yogaraji ndombokuchuzera, mumbochuzera mbokupa. Notion manguti muziya kwa shangu. Alright guys for the people. Saka ngotenda kuti zvarehwa ndifonera. Inini ndisakura wangu. Tane mayezi. Chinokurana tomboginoka. Mawani, tane mayezi. Ndichimbotsangurana. Saka ipapa guys takungotenda kuti zvarehwa anogara achimboti advisor zvimwe zvezvinhu zvatombotenda kana construction side kwedu isusu andombofona chiti pakadai taiso zvimwe mastages achitombotiudzirawo anowanzobata kana washington kuti vachimuudza kuti vakomana pushai basa pusha zvinoita kamboti aenda kugive up kuti no musagive up zvinoita chete but nhasi zvarehwa kuda muti no iwe utauri zvinhu zvako zvokukwako ukukwako bhosi ndokwatava isina wacho ari kusuro kwanimozviona saka iye abva nditi ndinambokupaiwo something asi uyai muite sei mundiitire kamarketing kangu kupi pane zvimwe zvaari kuitawo izvizvi ndokwatikuenda asi ndotobva nesomething kana kuti ndinokutopa guys ndechedu ichi chisimbise chipinde muconstruction ndechedu pachine chitadza munongochibatsira umwe machisapota ndechedu newe uchindipawo basa nari chisvike level ratiri ndechedu chiri kushanda chimone sapota guys muno ibvai pamota mwari uyu chakoti ndizvanewero wandakamboburana naye pano aiwa vanhu vanokusapota ii ndichisapotwa simbi yangu ichivhunika here zvarehwa vanokusapota ivavo kokombi wakaisepi kombi iripo kombi yavangotakura vashanda ndapamene kombi kwainizve ndadai kutambura mumwana wemuzimbabwe washington wazviwa kanje tikupei kombi yekushandisa tikakombi muri seiko ndodzoka chikuonai chabopinda mota chayasawira chizvidato tasabhutsu tipikitiwa nambokubuta shangu usatsika madhaka tobai napafurandisita bhasi pamadhaka ndakurebitanakaa unondoona ndiya vakomana GDC.
Vivo guys, guys. Yachipinda iwe, uyaone. Slow. Iwe. Saka ndodira baba. Inongoita kukudza kusakusei zvinoita dzimwe. Kudai. Right. Kudzoka. Saka ndivhare washi. Ndakure washa vhare do. Nasi nenda mushandi nasi. Nemvura ndinobata mvura. So, what's good? Wazviona washi ndo driver waere washi. Aiwa zvikuita. Ipapo ndaita video yose po ndapingwa asina kana mbotora kana chinhu. Ndinokukuvadza. Guys, Rasta. Ndaona Rasta ndafara. Ndavunza kuti Rasta ari kupi. Wewe ni moro senani Rasta. Rasta tikamboina naye tina zvarewa kwa gutu uko muona. Chikuya ndi moro se andidi kubudisa zvinhu izvi. Makatira munhu mahara ndidi. Akuti ose konstantin. Moro. Aristo. Rasta moro sana. Ipendi usi. Wasimpa toni. Aiwa. Kugadzira zvemusoro. Kugadzira. Wasimba newe. Sasa wakazorora kani. Uri sei? Ndava hamboya sondora ndikati right. Kuri sei? Pana ruku. Mangoti awe. Aiwe. Saka guys. Shande. Aswati ndo meshe wajo.